people, hello muri Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Panapa tinokugireni nyaya dzakasiyana-siyana. Ibizo lami ngu-DJ Spark Zimbabwe. Nyaya ndine panapa inyaya inotyisa, inyaya inovhundutsa kuti chii chiri kuitika kubhuku rachifi nemangwe kugokwe kunze kune kitsi iri kukandira mazai. Guys, ndichakuatidzai umbohwu wandinaona kuti muone. Asi before usati kuatidzai umbohwu uyu, guys, itsika yedu paZim Reality ITV kutanga kumhoresana newatanga kusvika panapa. Towasimbisa kuti wasabve panapa pasina kusubscribe. Uyezve guys, ndine nyaya ndinayo mawanirwa nyasha kune mayuthi anoda kudzidza, kune timu yangu inoda kuziya zvinhu uyezve ndida macomedy stereka. Ndofamba kuona screenshot iri pascreen apa inova iyo channel yaTete Kolambo. Tete Kolambo, she's a Zimbabwean based in the UK, anodzidzisa vana tsika namagariro. I know kuti mazuva ano pane maissues ekuti anatete vedu havasina nguva nevazukuru vavo. Vazukuru vacho vasina nguva natete vavo vanongoswera painternet, but painternet ipapo mawanirwa nyasha. Tete Kolambo vatara kuti no problem, hapana chakaipa, tichange tichikudzidzisai painternet, muchiwana ruzivo, muchiwana dzidziso. Saka guys, go and check out this YouTube channel so that munoziva more about Tete Kolambo, moziva more about tsika namagariro edu akanaka. Right, kinipinda pa nyaya yangu ya nhasi. Nyaya yangu ya nhasi ndofunga mukona screenshot rapo nova iyo nyaya yekuti kuti kune kitsi iri kutambudza vanhu, iri kuzvara imukono but kukandira mazai uchizvara vana, zvinhu zvinotyisa because haisiyo maberekero anoita kitsi. Saka kana kitsi yakuita mazai, zvinhu zvinotyisa, zvinhu zvinovhundutsa. Ndofamba munokuona samanisi yakanyorwa pekuti chifi vari kutokumbira, vari kutsvaga kuti vangawana rubatsiro sei because makuna. Saka kana pachinge pana godobori, gombwe, kana muri kutinzwawo, muri kutiona paita dambudziko raitika kugokwe kwachifi nemangwe, vakutaura kuti vanoda kuita sekuti vawane rubatsiro pamusoro pekitsi. Vakutaura ivo kuti zvone vakambotraya kutsvaga vanoona nezvemhuka vaida kuti vanzwisise kuti chii chakadaro icho chiita kuti kitsi iite zvinhu zvakadaro, but still havasati vanyatsova nesolution chaichaichai. Saka guys, ndonyanga ndinayo ndikuudzei zvinhu zvinotyisa, zvinhu zvinovhundutsa. Don't forget to check out that YouTube channel yaTete Kolambo iri paYouTube yavanodzidzisa magariro netsika, kugara zvakanaka nevarume, tsika dzakanaka. Tazviwanira maichisamba vedu vari paUK. Saka guys, vari painternet. Saka guys, ngati ndeikoko tinoona mavideos aripo. Pane tokoti macomedy futi toripoti kwavanoita ipapo. Saka hati toona totasiyata subscribe because omwe ndipromisa kuti there's more to come. Pane urongwa hwawainahwo hwada kuti zviite se usvike kumayouth, kuna ama 2000. Anyway, thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Always remember that fear not, sin not, whether you like it or not. The truth is the truth.